keyboard player. Hii Wauraya solution. Wauraya somo. Wani mama makozi wangochi kia. I think you need to nyasa practice kana nisong kana kujipila kupenda kwambie. Keyboard not just you need to work very hard. And it happens. Then as for Yvonne, now Imba, although any challenge again, but yeah, this style of singing, I think that those are some beauty what is exactly captured in this whole sheet. And those are two that to me, your performance, Kapua, bright accompaniment. Sweet. Yes, the really new arrival in praise are the instruments. Ndoda kuti vanhu vapabate papa kuti chinhu chitsva chetiri kuunza muUnited Methodist zviridzwa because iyi song tinoimba. So wari kuridza musaita zvekutanga because that's the new feature. And so we nearly set aside Yvonne tombomuisa kutoti iwewe zvinyi pane zviro zvitsva zvetiri kukarira. What are you bringing to the table? And you bring in security because sure pane makodzi anga akarasika and varume vairi vari kutaura izvi hadiyo area yedu kundoti tinobva tatotarisana kuti yarasika. So care isina kuitwa kuti mumbonyasa kuti ngatimire pamberi panhingi chimboridza tobva tazvibasira takazvikurudzira kumatunhu asi I think the disappointment is not to see an improvement there. So Yvonne, Vaida Sanganza waimba zvakanaka, but again like amboimba uyo tisabva tanyanya kuenda kuma-voices anenge edesk nezvimwe zvakadaro because kuti tikudzwe ma-variations tsvaga rimwe vhesi raunoimba rakatsika so ukazoti we credit you for theme and variation. Tambozwa song pay wakutamba nayo. Zvino ukatanga nekutamba nayo tozozwa song pa chorus tinodetsa because we must credit you for theme and variations. Vamuri muno panega mwana kamboimba kadokodoko kadai. Kana wasong kwauzona kuti ataguta kwakuchikwira nayo. Wakuchikwira nayo. That approach is very smart, is very clever. So musakaske kuunza utyutyuri. Ngatinozwe kuti song yako uri kuiziva because it's possible kuti mu-Methodist kasangwarira praise kushata kwayo ndeyekuti masongs anogona kubva asvotoka. So convince us that ndiri kuimba rukariro rumunoziva asi yezvinezvi ndakukupangidzai kuti ndinogona kudii muchitamba-tamba naye. So nyanya tisina basis kana kuti footing, so izvozvo ngazvigadziriswe. But I think the greatest harm was the accompaniment because isusu tedatanzwa kuti pane makodzi akadaro. It's so hurting to play a wrong chord because chord inobva kuinstrument ichienda kuvoice and chord instrument wamufunde ikanga yaenda kusubdominant voice riri kudominant ipapo panobva pashata because you are doing two completely different things. And so let's fix that. We will keep on having this with the hope that there will be